Tamba kashamwari. Oh, utambira 10. Tamba. Oh, it's my turn. Right. No luck curd. No pick and play. I know that chungori take apana makamera. You can speak normal. Quiet. Yeah? Hey, sorry boys. Zvino zvatongo system wise. Unongwa tongojairira kutongopay phone. Nda. Skip. Right, hakuna. Makandi skip apa mechanization baba. Manja counter. Restore cars. Hakuna. Hakuna. Ichi chinonziti. Cheo Nick Mangwana. Ndinda utamba. Chimomira paside baba kusikupola dika kuno. Pazvipola zvakupinda pa. Tenchi kokushedzai kuno vana dhagi. Sorry vana double kuti zvikonzi tenzi takushedzai but otherwise takakwana. Kuno. In fact takatowandisa. Saka tokudi kuno. Sorry kwacho. Sorry kwacho. Bagadini hapo. Saka vanhu vari ZANU PF must go man. Sorry. Kuti ZANU PF must chi? Duty ZANU PF must go. Must chi? Right. Ndimuri kufamba muchiti ZANU PF yapera touch kamuri kuti tapera. Inonzi military touch ausati wamboinzwa. Sorry, comrade. Right. Zvavafundisi zvenhema. Comrade, I know that ZANU PF must go. Zvavafundisi zvenhema muri kunyora zvitsamba zvisina madetractors. Ndini madark force. So, comrade. Right, manje lakukuratidza nhasi. Ndibetsero. Atina minister mazorwana ere button rekudzima ma hashtag.